Nasi uno pa family week tawana mukana wekutaura na Moses Mpofu. Uyo wataona angaine vanakomana vake ati chinorwadza mwana itomboti ndedindingararawo nemi here kunoku. Uye zvicharwadza kuti family week yapera vakuti bye kuvana. Ngatinzwei Moses Mpofu achitaura uye neadvice yaari kupa kwete kumwana wake chete asi kuvanhu vese vari kunze uko. Makadini hei? Tiripo hedu makasimba here. See, you're smiling. Zviri sei? Vanhu vachapo ndikunakirwa nejere musandaro vedu aiwa tiripo pa family week. Family week iri kufamba zvakanaka chaizvo. Nhasi is the biggest day. Kwakawandisa vanhu vari kufara. We are so happy. But chikumbiro chine sorry ndapotsa nati matsotsi kuno kutongonzi matsotsi sati ajaira. Chikumbiro chine matsotsi ndechekuti dai family week yawedzerwa yopindawo muna August, because chikumbiro chiripo ndechekuti May normally vanhu vanenge vachiita Easter, kune conference church nezvakawanda nekukohwa, and then December ine kudyara like you are a agro-based nation, as we all know. Economy strives the most on agriculture. Saka vanhu vakawanda vanenge vari kuminda vachiita mabasa eminda, and then plus Christmas. So government yedu ikawedzera August, because pari zvino inongonzi April and December chete. Wedzera August, you'd find August iri free, haina ma-activities akawanda in terms of agriculture and any other activities. Holiday yatineti inayo ndeheroes, of which pane space iri nani, ndochikumbiro chihombe chatinoda kuisa kuvakuru vedu. Wiki yese vana nehama dzadzichiuya kuzokuona here nekuti nhasi ndozuva rekupedzisira? Vana nehama vanga vachiuya every day, asi vasvika zvakare neuwandu hwavo, and we are very happy. Some have come all the way from Bulawayo, some from South Africa. I've got a lot of relatives who have come from Botswana. They are also here, and I'm very happy to see all my relatives getting behind me, vachindipa all the support. And I'm glad also to every other family member who have taken their time to come and visit their relatives. This means a lot to us. You are our last hope. We are our last man standing. Isusu, we are here. We have got nothing much we can do. We thank you for the support. We thank you for the prayers. Please keep on supporting us. Right now we are seeing kuti vanhu vakawanda, vanhu vari kutovhizita. I want to know how it be like to say goodbye. Because mutaura kuti iri kuzonzi imwe family week ichauya muna December. Nekuti ndo panokuvhunidzwa kuhaga vana venyu, kutaura navo nguva yakareba. How is it going to be like saying goodbye? It will be a very sad moment, you know, like every day. I've heard one of my sons saying, Daddy, can I sleep over with you today? You know, and it's so touching. Kunzwa mwana achichema, achida kurara newe mujere. Saka zvinhu zvinorwadza, but kurwadziwa kwemufaro hakuzorwadza chaizvo. At the end of the day, we are very grateful to the government of Zimbabwe for affording us this opportunity to meet with our family. If you are to say one word to your son, about this place, about what's happening in your life, and what you'd advise him. Yeah, and then I would advise my children to tread carefully. You know, we must always abide by the law. We must make sure all the transactions that we go through are documented, they are in black and white, and just try and stay away from any activities that might affect you in terms of clashing against the law. So I would encourage my children to tread extremely carefully, because I wish for them to be in business as well, just like myself. But you know, at times we tend to do shortcuts, you know, and not do much of due diligence, and times do things on trust basis, and then at the end of the day you find yourself in serious problems.
So those will be my few words. Taura zvakare nevanga vavhizitira iye Moses Mpofu vati vanofara nemukana iwowo. Tiri kuona nhasi uno muri mukatiwo munomu mechizarira tikuona kunyange madziro acho akareba mauya kuzoona nhasi tauya kuzoona Moses Mpofu. Chii chamuda kutaura imimi nemukana wamapiwa kuti munoona nguva yekutohaga hama yenyu yekutaura naye zvakasununguka? Aiwa, tiringonzwa kufara nekuonana kwataita. Aiwa, vari nani vapenyu zvakanaka zvekuti tinongotenda kuti aiwa Mwari ngavachengetewo kusvikirana. Amen. Tasanganiswa zvakare. Mabva kupi mimi muchiuya kuzoona hama yenyu? Tabva kuCipitu. Green.